Pamusoro yevana baba vana sekuru neimwe community yese iri mukati ndiri kumangarira vataurai nafarai mundoita asi ana hama yangu ini ndinoita maprojects pamba pamaparents angu apo zvese zviripo ndini ndakavaka saka previously ndakatenga simende yangu 30 bags ndechida kuita project yangu paumba ipopo apo. Simende yaya yakatakurwa ikauya paumba pamwe chete nesimende yekuproject. Ndikazounza futi majecha nemabrick force paumba ipopo apo. Musi wa 11 petakabve kuda kumhosva yawaindipomere uroyi. After 2 weeks or some few days from that, mwana wangu wanga akepcha wanga ari kwaBirimuko wakandifonera achiti mama pari kuakwa tengi paumba zvepari kuapa tengi dai simende yenyu yemwaitauraya kuti munoda kuita project paumba ipopo apo yatorwa yaakwa chini yaakwa tengi. Saka inini ndakafunga kuti simende iyi pamwe atora zvawo hafu kana kuti kudini. Patakabva kuDare kunoku ndakazoti inini ndakuda kuti ndichiona kuti nyaya yangu iyi sinzi yakupera ndauda kuti ndienderere mberi neproject yangu. Then ndakatuma mwana kuti endaerenga mabags angu esimende ngoti ndakazwa kuti simende yakanga yakashanda ndikanyarara hangu. Chiendawo ndierengerawo mabags esimende ndonoti kwasara mangani pamwe nyaya yakwende mukopera ndichiendere mberi nemaprojects angu endandiri kuita ndopari kuzi simende yakashandiswa yese. Ndikati jecha vaitora ripi? Akati jecha vaitora iroro jecha renyu rimwakatakurisa nerori rekwamheri. Mabrick force akati mabrick force anenge akashanda asi atikuziva kuti akashanda acho mangani. Ndakazoti achiregerako kuerenga mabrick force because ndine invoice yekuHousesteads kwendakatenga zvinhu saka zvinoramba zvichinga zvingazonetsa chisiya hako zvakadaro. Saka inini zvakandirwadza because kubva musi wa 11 pavandiunganira vechindiataka nenyaya yekuti wakauraya mai handina kuzombosvike paumba apa. I was advised nemasecurities angu kuti musadini chimbomirai kusvika kumba ikoko. Zvakandirwadza zvakanyanya kuti simende yangu yatotorwa, hapana kukumbirwa kuti chambotorawo simende apa paumba pacho handisiri kusvika. Marumazi ndinondozwa ekuti ngaambosvika panapa aone. Ana aya ana amai yangu aya. Farai mwana wamai yangu, taurai mwana wamai yangu, ndiri mukuru. Zvendiri mukuru kudai rimwe gore ndakamboti mai nababa akandidai heranhwe nyarara kani nditaura endiyo ndokwendiri kusvika. Keep quiet. Mai nababa akati mai Jeni mai angu inini nababa angu namai inini angu akandidaidza akati mai Jeni zvouri kuita maprojekti pano usasataura neamwe ana zviri kutinyangadza zviri kukutaure vamweni vanya kunyanya mai Betera anoti mai Jeni kana achide kuti tibatsira abereki ngaatange anini akumbira arume edu. Iwewe mwana wangu ndini ndakakubara, ita wega peunenge wasvikira. Inini nababa ako hona tichakagwinya kudai tinokubatsirawo awo asiri kude kutibatsira. Inini handikumbiri mwana wandakabereka kuti ndiitire chakati asi amba ndozozwa kuti simende yangu yatorwa yazwirwa kwetengi paumba ipopo apo. Tengi rendakatenga riyo kwaMutaruko Jojo tengi ndikatoa access stand iriko
ndakamira saka inini ndoda simende yangu ndiri kurambidzwa kutaura saka in short ndoda simende yangu. Alright. Fine, no, it's okay. No, munotaura anenge arongoti pamwe munoita preempt. Alright. Uyo aendega tinoda uyu wakanga pane nyaya yekukura nyaya ni one asi muri kubatwa muri separate. Umwe naumwe nenyaya yake hamusiri pasamoni one mune samoni rake rake saka mune nyaya dzenze muchamira muri one asi iri nyaya one. July 20 July ndinogona kuunza mari yacho. Alright, kaona tuta zvotaurwa nehanzvadzi manyepo ndakatenga simenti hongu vakatenga simenti ikaiswa mumba mababa pamba pangu inini nababa hapasi pamba pavo ndoda kuti ndavakorekti hapasi pamba pavo panoti mundoite ava vakagara neni hongu vakatenga simende yavo vakaisa mumba mababa angu neni mumba ini ndaona kuti vatengera baba angu ndiri kubvedza ndakatengawo mabhegi angu esimende baba vakati isa mabhegi ako uyu vamune mabhegi avo aya 30 arimo ndikaisawo angu inini sofa atashandisa i30 vakaisa vamwe yapashanda 32 uno vamusati mwautaura sebereuve manyanya kuti banzwa ivo iwo wakatenga vanga 30 ndakatenga 30 mamwe 2 acho akazowedzera akawodzerwa nani ndakakufunga mari wakatenga vanga 32 pamwe chete 32 32 mabhegi avo ava ari kutaura arimo tikatoenda iko zvino ariko tumaona arimo nyaya iripo ngekuti aingobuda murume imwe chete ndomaizi isa mabhegi isai umu ndiochete rume yeshimagondero jecha ravo charimira nditaure musati vharire panzi ndio rumbe kutaura achimumira ari baba arikontrora mumira engagarira oja nyararai mese ndinorwara anondikontrora my emotions garari ngaasandivhirikidze kuti nditaure chopani ari kuvhiringa kazvangu achitaura zvimwe zvekunyera jecha ravo riripo simende yavo iripo indatisokumbira dare iko zvino zvekuti kana paina tokwanisa kuenda naye tinokuratidzai zvinhu zvaro ava sisi ava hatichazivi kuti vapesera kumba kusvika kumba riini zvese zvinhu zvaari kutaura mudare ngezvekunzwa zvaasina kuona zvemuri kuati mungayomba unozvona muri kuati ungayomba unozvona aunambowati mungayomba munozvona simende yavo yarokurema mabrick force jecha zvese zviripo zviripo ai pandirambe kubvunza farai ndangauri kuti hanzi pamba hapasi pamba paonge pakwewo nababa mutemo chaipo chaipo achimomira aya mutemo ndiwo uno ndiwo utori mutemo wacho iwo uno kuti tori pamutemo kana
iwewe ka baba yako ngapi? Au. Baba mimi vana wenyu wangani? Mune vana here muno? Baba Vana wenyu wangani muno? ane 1 2 3 4 3 ni 4 yo maije 4 iyo Uyu ngawani? 5 iyo 1 2 3 4 5 anamu Mune vana wenyu 5 ari muno? ari kwerengeni muzukuru ai 4 1 2 3 4 yai 4 Alright. Muri ana pamba pomese. Point of correction. Misharuka. Come what may. Take it or not, but it's true. Muri ana pamba ipa pomese. But customarily andika munozo baba nyakafa munomira muri baba. Amuiti baba pasina ana ndo anenge ari anacho. You get what I'm saying? Iyo haimwe issue yona. Iyo haimwe issue but amukwanisi bakudhisimisa umwe mwana kuti hasiri mwana wapamba ipapo. Even pamutemo muri mutemo muri kujudiciary dai. Mutori ku public relations. Mwanasikana akutowana estate kubva kuna baba. Ndikunyeta. Ndizvo asi utokumbira kuchisi ona Mwanasikana nesu imwimwizwa yana mabu zviro zvinoitika ndataura kuti mudzimba mukurarama mwetitori isusu hamushayi mwana o2 ane kauroya so mune shaisano magerasi kusaidopindwa munhu wadhiraivhe motika yakanaka mushonga umuroi wakapromotwa basa waipromotwa seiyo wega wakawanda pakamani pacho asi watozi ndevangurwa wese umba kwavanodya yogati nemachizi nemabhega isusu kwedu doro chairo ukapinda munanhu arumwa masese ukabate paini unoteerwa utei unokumurwa yepedzesopedze ngekuti wo wamwerekrii isusu tiri kumwa saka tumwe tunhu twetinomakanirana mudzimba umo hatuna basa zvimwe zvacho zvichibva futi kuvabereki vanotanga kuda kutsara vana kufunga kuti uyu because ane dhigirii wanani udarika ese uyu wakaroorwa ndidhokuta saka wadai uyu nditicha uyu haasenzi uyu wakazodai poita magurupu mumba yekuti kana pakudya chaipo chaipo panoburwa ndiro nhatu pombomira pozoburwa dzimwe dzine mapisi matatu dzimwe dzine 1 mumba 1 imomo poto 1 zvese zvinoitwa mumba izvo zvezvo ndo zvemuri kuita muno ndiyo nyaya yenyu iri muno uyu ndiani wako pakuti dai anga ari mukomana anga ari ani wako saka uri kuti chi right wani nguva yakadini muchigara nawo akamborwara nemusoro kupenga unoziya hapana hama ndo dzinotoziya zviro zvese zvinonetsa zvinozitsvakai hama dzacho iwe usakaona kuti tsvake n'anga iyoyi hanzvadzi yako iwewe wakazwa kuti ari kurihabhu here ngeupenge musoro dai wakambozwa kuti akambopenga here kana kwaona achipenga sehanzvadzi yako iwe nunge uri kwaite bedzi iwo ndo arikutoti iwo ndoe bedzi iwo pakati penyu panoruti imwe ibenzi ka bcause ari kuuyawo mangara mherayo ari kuuyawo mangara simende nemajecha nemabrikford zviri kumba zvakarwara upenga ubenzi munhu uyu wakamazvorakunopenga ane nguva yakadi asati asvika iwo wati hausati wakaona achipenga kati ruchi kutaura kubva mudare munhu usaenda padhuze noma rabenzi wazwa rabenzi ngekuti zviro zvaari kutaura kazviriyo zva mai yako anopenga
Chief, munoziva tichi. Ndinogona kutora chinhu handitika. Ndobva ndaona kuti nyaya iyi yasimuka. Ndobva ndasvika ndobva ndazviisa zvinhu zvinezvi. Ndobva ndadini ndazokoneta. Because as we are informed, as of Monday, cement yaisa hakuna. Mazwa on Monday. On Monday. Saka zvina basa ofisi isusu yedu ka. Isati na basa because chetati chida cement. Kana cement yako it's okay. You go sure the cement. Kana cement yako it's okay. Anotoya chitota cement yake. Izve zvine jecha rake riripo kutotaura kwatiri kuita panapa. Handita kurisi zvandaisa pamba pamai yangu nababa angu kai. Handita kurisi ndinoziva kuti zviripo here. Munoti hazvitakure kuendese pi. Zvinobiwa zvasina muchengeti. Zvinobiwa nani? Zviri pamba pako. Usazvibata. Iwewe chodoita iwe. Cement iyo wakaitengere. Mera kurebesa simende izwala yoga pamba ipo papo wati ngepani nani baba nani Wati newewe wati ngepako na baba winotoita unaona kuti ngepapa mirai baba mirai dai wati ngepababa newewe, it was going to be a different story. Wati ngepango na baba iwe ndo uruchengeta baba baba pako ndizvo ndozvawataura hazvichina basa. Uyu wakaunze simende baba pari nani hana zvidzisaide ndowati ngepako ndatomufanire mushaka watotaura munoda toti mufaniro watodarika ngoti nani namusha but iwewe watokuda kuti une musha uri kutochengetana baba uyu wekupengawo wakaenda kutenge simende nemashizha kwakunze pamba pari pako iwe nababa ako namai ako muri akani muri 3 uyu benziri kwakunza mwairisiya richiunze zviro pamba penyu makaribvunza rechingezviro mwana uri kunze zviro pai hamutauri naye kuti tete mwafungei zviro zvemwaunza izvi hauna kumbotaura nawo nanhasi hautozivi kuti tete ako iwe akaunzese yagairi hautozvizi asati aregera achikuuya paakainzwa iwe hautauri chitaura maiwe uri kungwari kutaurisa ndozviuvine hauwini ngoutaura unozvinyudza ngoutaura muno manhu akawanda arunyura ngoutaurisa unateerera udaira uchadaira kuti uchifanira kuramba tovatatokukaka uri mhanya udoutaura ndati wakambotaura tete akaunze simende majecha mabrifosi pamba pako wakabvunza here achikuuya musati maadzinga achikuuya paakauya nazvo wakabvunza roti ndezvi nanhasi hausitoziva kuti ngezvi hamuna pemwakambodhiskasa semhuri kuti sisi ari kunze zviro pamba pano ngezvei nababa haatozivi kuti ngezvei namai ese anhu ari pamba mwese mwazimuri imwe ana amwe aya ngapi nyaya yekuti ayakaunze hakutozivi kuti ngei hapana wakambozwa kuti uri kudopenga achiitei inini ndichestendi yavo handitozvizivi ari kuda kugadzirisa imba yaari kuda kugadzirisa nechekudzirise chii ana echikoro wakati munga muri kutaura zviro zviri kutobve udenga wazi ndodini ari kuda kugadzirisa imba yaari kuda kugadzirisa kupi kugadzirisa kupi ipo ozoisa ana echikoro anoende kuchikoro panouya chiro chachiida kuti pamba paite kageneration kemari panouya chibhadhara saka uri kuti ngatite zviro kuende tizviri kwake pamba iwo wakake mhera unotaurisa iwo wakamboita here hatisidotaure uyu wakatiunza iwo pfungwa iyoyo wakamboita here kufunge kwake nzvimbo yekuti ana esikuru auya agara wakake ipamba pacho iripo patoripo pane paana esikuru asati apo ndichiri kutovakawo
urutedzerera zvaari kutedzera nayo toriwo nepurani dzangu. saka waudovhare purani iyi kuti yako ichisa wakabe simende iyoyo kuti iwo wake iyoyo utore pfungwa yawo yekushandisa handizvo handina kuivhara ini ndandinovataupapapangu vanga kuti vakabva tenga simende tenga zvese uise apa ndati kuti akaenda unosvika utora uende iye urude kwake ipapo pamba parude kwake iwo nemushene upi ukupi handiwakumba iwe une makore mangani une makore mangani 50 kovana chete chizururi vimde waite chiri unoyobe ndobetinotanga kubatira imoba pekuita ana atatu pa50 ezi ndo chirungu chekudini right chizwa mukomana petiri kutaura isusu munomu ana baba ane nzvimbo dzaakapiwa dziri dzavo aine vana vacheche vana makura mafanira kunga it depends nesize yenzvimbo but on average munomu 2 hectares vana makura masabhuku aripo try and get especially iwewe mukomana unoti iwewe utaurire mukadzi wako kuti pamba pangu mukadzi wako pamba baba bako iwo mukaona mwauzotizwa anga akaziya nekuzoitirwe mashiripiti zviro zvemunhu amuchiita imi machona hakuna mukadzi unode kuti baba umwe munhu usiri murume wakewo kana kuti pamba pedu hakuna mukadzi unode kuti pedu mukadzi unoti imba yangu motika yangu vana vangu murume wacho wangu zvese zvangu mukadzi iwo wako unoti zvedu ava tete vanogona muchitarisa tsika yechivanhu kuti aidi kuti anga akarohwa umwe munhu unotoona kuti arume acho ariyo mazuva anaya ngeepurastic ndine mari dzangu ndine zviro zvavo zvekuswera kuchengeta anhu akasweriwa ndiana mai avo ine handidi dzinozi murume chendinoda hangu kuite development yezvinhu zvangu zvendinozoona kuti zvinobatsira iye aripo afa zvosara zvichibatsira futi varipo akawaka imba yaarudawo waka siswenyu musi waanofa munopwanyoise mugowa here musavhiringidza anhu anonga achidoite zvimwe zvinhu iye kana akanyamboti mari iyoyo ngeyangu it only applies time yaari kurarama akafa uyu automatically surviving wasinemu ndii mautodii maakutobhenefita musaitirana futi mutando panapa isusu tinayo lendi muno uya iwe wona sabhuku motori pano wabuda naanhu haatoenda koratidza pekugara atiri panhu lendi isusu mahara lendi yaya munotengeserana ngeupusa yaya ngemahara yaya inini pana mafutika mukaona zvese zvinayatoita kaizvi muzona wazo mahara umakapusa ihalazi hazvibhadharwi mazvinhu zvehurumende vamunanga gwakati zinoti going to leave anyone or anyway any stone untilled tine bhiro rakatobva kupasiswa izvozvi revanhu vetatiinawo muno watori neland dzimweni dziri kushanda akaita ana allied timbers nana border timbers vari kutozisida iland back to the community and I'll compensate you munoweka mahectares emadzosera kumadzimambo mounza invoice yacho kuharare ndokubhadhara yekuti vanhu vawane pekugara uye utore pekugara iwo uchitore yako simende nejecha uye ndikupe pekugara ubve pababa uitewo pako panozi pamo haudiba iwo hautojegera kuti mudhara yangu iwo mhono ino hazvisi nyore izvozvezvo zvine anonzi muchirungu marepercussions uchazozviona babacho
asisipo wachisara iwewe wakuziwo ndo wababa pamusha wousina kutanga wousikazivi kuti wakatangwa sei wakatobarwa uri mwana zvese zvinonetsa zvavo zvaivanetsa nezvinonetsa iwewe nezvichanetsa mhuri yese zvese zvichanga zvichizoya pori asi kana isarambwa naarume anoyanetwa anatwa munoti mabonga ndo unoti ziswe mukuru nemabonga 4 uyu unoteera mabonga 3 umwe wacho kuti mabonga 3 saka zvatiwo 4 11 12 nanasi sacho 15 pobva paita ningi nako handiorumirira munharaunda afe pana arumirirawo futi iwewe kuti ufowo futiwo atorewo samukona wakangwara acharambwawo futi ngaakadzani awo achauya futi kuti ipo pa charambwawo futi undoripo mukadzi wako ndati akazi hati chiro chinozi cheduva unoda chaki ukaona munhu unoti nemurume ngawangu motika mari yacho imba yacho gadheni racho munda foni chinyi unoti ngezvaku iwowo mugadzikapo unoti ngezvedu nani unoenda kupemba udii Yogara. atesiya adzokere kuvawa unondoziva kuti asikana nana baba besides kuti akomana pamuteko munozivinde muripo asi ana baba anodarara asikana azhinji anowirirana azhinji acho ukaona mwana baba even health wise ukadozwa kuti pamarufu etinoenda ese unozwa chisi funeral police akazotoreswa ngemwana wavo musikana wakanga akati hapana mwana mukova baba wako wakatoresa ane polisera wakatoresa unozosara uchirikadza ngatisasatenderera imimi onai nyaya iyi kweyazosvika hanzi zvinhu zvamauyawo mangara kuno kudare zvese kumba zviripo toita sei pamusoro eshe ndinozvigamuchira kana zviripo hapana problem asi ndambonga kuzwa kastatement kekuti ndichakupai mari musi wa20 pedzepozvo pozotaurwa futi nyaya yekuti simende iripo ndichaziya pazvakati because buku yomulo enforcement agent isusu ndinogamuchira asi pane pendanga kushaishe kuzwa kana ndashaishe kuzwa ndopanoda kuti pangogadziriswa ndichikupedzera imimi nyaya yenyu imimi yakudai nyaya zvayachi mudai haisisiri yayo imimi mauda uchizototibatsira is macourt witnesses kuti tione kumudini kuwabata hawa nechi nemhosva but tiri petiri ipapapa tine mupurisa wedu rako unogona kutoenda nemwe nhasi otorara ndikonifemera we zviriko here zvinhu zviriko kana kuti hakuna nhasi chimwe chii futi mama akuda kupendera here handisi kuipendera nyaya yenyu nditaura kupedza nditaurawo maclosing remarks no it's okay ndinenge ndakaremerwa hainidhiwo kundotiwo anhu angoziyawo zvimwe zvacho mbuya hazina saramba muchiti changamirunga kukakadzana kudai changamira anotaura imotaura wakanaurambisa imwimwe zvimwe zvacho otherwise zviri zvisina nidhi yekuti anhu adini because pamwe zviri zviri irrelevant in a way isusu zvetiri kuda batsika ngechekuti isusu nyaya yamauya nayo tidhile nenyaya yacho iyoyo tichiona kuti nyaya iyoyo munomu for your own information we shall be doing cases until Jesus comes. You can bring in as more cases like izvozvo handiri mwatoya ne2 anyone is free, we accept that, but todoti yauyiwa nayo toita yopera yauyiwa nayo toita moine imwe modii futi munhu munozoya nayo iwewe uri kutaura kuti simendi mabrick forces river sand zvese zvaari kuklema kumba zviriko. Thank you. Uyo ndiani ngomwe
Farai, you do Farai. Taurai. Okay, yeah, good. Did I not Taurai? That's why. Saga, Andy. kutaura kuti mane hazina dzakaizada asati ataura ndati handina kutsvaga. hamusati mwataura munoiuti halii dhete hama dhete akawanda Sina hangu kuti ndingati hii asi pendinondoionera inodini haidariki Julai. tokubatsira inge dheti kana Mari yekunovuka haisi yekutsvaga yenyu yekunovuka ngeyekutoti unotengese mombe kana mbudzi kana zvirimwa kana iwo wacho painogona kutotenga api inoti wanyore heti yakazibosera wototengwa mari yekubuda yekunovuyoya wozosara wogadzirise zvanhu izvi zvokufunga kuti munouya muDare muno izvozvizvi munhu unouya muDare asina mari yedaira achipe date times 2 but todojairirwa ngeanhu anodo kuite zviro zvi iwo kuti ukaona wauya kuDare ndoyetakuda manje ana handina daira handina yekumakara iwowa 80 bhozi iwo rurozoya nayo iwo paunofunga kuti ndopeunodoti izoya hauyi kuDare utinatsoziva kuti kuDare kunoenda kubhadharwa mari kwasvika katatandire unayo nari ndikaketi apeni unonga watotonga urotaura nemunhu shamwari yako imuri totaura nyaya dzemadhoiri nemadhuku muDare muno dzimwe nyaya dzacho ndikazodzipinza mwetinodzipinza ndikadzitokonya tozomuona mwautomuka anhu ese emurunga muri udodai nawo anonga asisipo toatasara tapo angani 2 nemandikisi aisa yapanapasina batichambo iyo zvandakawanda nyaya idzi dzikufamba kwazvo dzinoirekana but pane petosara tate 2 nounonga aine marikiti akukutoroti ndakuenda newe wozoona kuti ausungwara mari yemuno maisi kuti hapeno totode dheti netime riri kuuya mari risikaiti tokuta kuti dheti riri hariti tichiita tokutaura kuti bo tonyora pasi saka 26 next date 26 July ndizvoka utoda mari musi wa 26 July ndio last date court date 26 July. muDare muno ende munomuka zvokuya musina mari izvozvezvo zvokuya musina mari izvozvezvo zvokuya unga muri kuenda umba yemurubva umba kuya muDare imwe mauti vaiuta kuti handina mari mukuya saka uri kuendi ndimwe tapedzisira kuti mari dzenyu dzemadaira muri kuyanganidzadaro from next court date iwo taipa manotisi muno fail to pay mari yeDare was then question next other date other than the one reDare racho times 2 kazvinyorwa zvose mastika no noise no smoking no drinking no chakati ese machachiziwa kurovha kuDare imbudzi mbiri zvese samastika zvinamizo anhu akagara azive mhosva dzavo arimo zvese kutaura mambo achitaura jongwe tora zvese imomo toada kundonongedza kuti iyo zvizvi ndaudosiite basa manje sude zvotamatuorotawa ndaupedzera tauziite mabhuraidi tauchinotaura huku ngoti nachotaura mabhuraidi vacho right chitaura itizvo nyaya mudotitaura ava rutoti mura herini makabesimende dzangu nemajecha nene murutodena
simende yawo ndinachenda kare. Simende yawo chinoziva akaunzira simende yawo. Ndakaidini ndakawitnesa ichitaure project yawo. Makani makazomboona makaiona here. Iripo simende yawo. Saka iwewe shamwari unodoti uende kumbo nhasi ndekupi mission kuti watadzirira nhasi for whatever reason first thing tomorrow dzadani kusei toda kuti uende koconfirma chete havana transport atikazi kuti wachamira here pachaitwa seoyana for confirmation for progress sake aifanondomirira iwo vokutakura vakudzosera imwe amudi udzoona Smelly. It's not mburi zangu abendi mwega mburi yaane nini kuno ndaida kuti mwende toconfirma toziva kuti zviro izvozvezvo zviri chii zviripo here kana pasina toenda mberi nenyaya kana zviripo tinonga takutangira bvo ipopo asi zviri kuti ticonfirme marekodzi edu kunoku nyaya yedu irusara iri hengi pakuti anhu tiri kuti iwo ndo ane mhosva yekuba simende akutaura kuti zvino izvozvo zviri chii zviriko imi mamuna umbei makasvika kooflate because you've been receiving threats here and there from whatever but now tatimburisa uripo kana muchida ninini muda kundaona nini toona na tese tongwaneno tendai zvoonekwa zvinhu izvozvezvo kuti zviri chii zviripo wotipa feedback then toita kudzera nenext date redu remusi wa12 toita kuzoconfirma tichitangira kubva ipopa iwo wacho paanouya musi wa12 wacho vanodoti pamwe munogona kuzoona nhasi zviripo swera mangwana zvova zvamboita zvagara zvichifamba todoti zvazi zviripo zvozikanwa kuti zviripo totanga imwe nyaya okay saka ndaida ngobvunzo wangu akuti tikaenda tikakonfirma nditi pane pasinozonyatsozokulozwa because sekuru vabva kuti toda kutanga izvozvi zvitikaenda obva totora simende rake nejecha zvobva zvabvapo kule taitaura ikapera zvirusara pamusoro tangamiri uyu musikana uyu kamu haadzorekiba munoziva pane musi wetatiri muno mufutu wanga kunetsana kuda kurovana nemusikana unokurumidza musikana inambudziko raatori naro rekuti kunoda kukontrora mai unokurumidza futi kontroreka musikana kontroreka uri munhu uri kukontrora munhu mukuru pamusoro ida order ndofunga nyaya iyi haana kurasika musikana inyaya yataurwa nasekuru wake but ndiri kuona sokunge haana kunge anyatsa kuunzwa kuti changamire aigura sei because zvekuti zvinhu ngazvitakurwe nhasi kubva papurinisi yababa sekuru wacho vazvitaura hakusi kunyepa baibulo ende inyaya inofanira kuti iklarifaiwe ndimambo munomu ndo zvaari kutaura ndamuda kuti yanga yataurwa ndoba tataura kuti hakuna zvinhu zvake zvinobviswa pamba asi nyaya yaari kubvunza zveshuwa sekuru ake aitaura haana kuzonzwa mapatsanurirwa yazoitwa nachangamiri asi pane mubvunzo endaida kuzokumbira kubvunzawo changamiri kuti pane mukana wekuti vateerere ndinziitazezaruteerera alright it's okay ndaida kukumbirawo kuti mubvunzo wababa angu kuti vachiri kundida here paumbapo ngoti to the look of things it's really very necessary keep quiet man it's very important ndinoda pekugara kanyi I've been developing for Baba Bible. Esai anolapa mbeda ndakatenga ma TV ndakatenga. I want to know kuti baba angu achiri kundidarika ndisiri mwana wawo because it seems as if andisiri mwana wawo. Inini akundise kwakundega
of these people. I want to know kuti pasina nozive kuti handisisina baba. Ndinokurwadziwa ere usandizora mani. Ndinokurwadziwa ere. Zvandakaita paumba ipomwe apo ishe. Enda ipomweona zvandakaita. Ndinokurwadziwa ere. Asi ndiri romwe. Baba ngataure muno kuti haachandine handisiri mwana wavo. Waizidza kuti vari kuungana nevamwe vana vechindi wenga. Asi hamusi kuzviziva here. Kana muoko wangu nainakanga undibata zvinoti ataure. Ataure baba ndisiye ndine shungu mazwa. Zvindakaitire pabereki angu inini. Ndine shungu ndikurwadziwa mazwa. Ndikurwadziwa. Ndikurwadziwa ishe kubva nemibhedha yaanorara nema-TV nemadhishi zvese. Baba angu ngaanditaurire kuti achandini. Aya ndo akudai kuti efoni yangu haadairi. Kundibata moko kudai anguramba nekundibata. Ngaataure munomu. toda kuti zvatinoita ndini ndiri kutaura ini saka nyaradzwa tisuka changamira tiri kukuti nyararai changamira moda kuti itonga munoka nyaya dzacho ngatisadzidi sangana tinorasika. I'm with you. I always make sure that I'll bear with you. The reason number one, inini ndodota naso garage ndizwa nyaya yekuti munhu wakaunza nyaya muDare, you always get a favor and whatever from me yekuti I'll be considering you, ma whatever you're asking for, I'll make sure that I'll entertain you because you are an applicant. Waita kuti nyaya yaida kuti iitike iri kumba uri kuona nyaya yavari kutaura panapa sedare sinhima chiro inyaya yemamanga ngenhando handizvo asi kwaari iye munhu wacho munhu atsva nemoto mwese munondoti mwese asi watsva wacho nekutoti kwacho ngepain. What I'm simply saying here is atisi kuda kuti tibva tasvika pakuti tiite kuti nyaya yodegenerata yopinda patoimplicata nababa because nice baba havagoni kunga vachitaura because hatina zita ravo. Vangangogona kunga vachipinda vachibatsirawo havo daro dai but kuti vadaire nyaya yenyu directly tiri muno muDare havana zita riri kura. But I'm not saying kuti muno muna chaikuzwisisa toda kubatsirana dare rineri muno mukoti zvemuri mukoti hatisi muno kutonga vanhu vane mhosva dzekubirana dzeuroyi dzekutorana varume kana kuti asiri muno mutinoita counseling. Muri kuzwisisa here vadare your issue na baba with another member of the family or whatever, we can set a hearing yenyu harisidare rekutokuyana inini ndinayo nguva ndo basa ndiro isusu ukazve kuzotorepisana hedu inyaya yekutoti amwacho kutoda hedu mari ndozotodaida isusu takanatsa kuzi basa redu ngerekuve ndo unoti anhu ari kugarisana zvakanaka. Haisi nyaya yekuti inoda kuti tiro kuti ibhadharai mari yekuti mwese imimi zvizwe muine nyaya dziri kukunetsa dziri dzemumba chaidzo mai unogona kuuya nenyaya yemwana ndine mwana wangu uyo ari kuramba kuenda kuchikoro ari kuita zvimaguka nyaya iyoyo hatikubhadharisei tinokubatsirai iye mwana iye tomutora tichimukoshena tichimutaura kuti zvauri kuita namai zviita so naso ukaregera kudai tokudi
tinozokuranga tinoita zvatinonga tichiita but zvinhu zvetinogona kuita izvozvo mahara asi zvakarongwa paprogram. Pana baba namaingi waruda kukanzeriwa marriage yavo yadini yashata. Tinoita makesi zedu toona kuti pane kesi yavo inokwana manga wapinda baba apa mai apa chii baba otaura mai ari kundidai zvazvo dai anotiza bedroom anorara akapfeka wekisutu nemataisi zvakazodai mai chinyi inini anondinyime mari unobva atondinyima inini zvazodai to panodoripweya tinotaura kuti no baba sababa munofanira kufamba so imimi mai samaiwo munofanira kunga makadai zvichidai hatidi kuzwa pakati penyu tikaona atadza kuitira umwe zvakanaka ngaadii futi ngaadzoke kusvika hazvitwe zvakafanana neyenyui nababa. It's a very sensitive issue. Like you saying, you contributed so much. You did a lot of things. But in as much as you did all those things, Baba Acho, I know a bone to chew over the issue. Calm down, you know. Pakati wakadini wakadai saka ndofunga mukatibatsira kuti iye apa padai isusu apa ndoni togadzirisana but ngatisafunga kuti bazvaari kutaura zvina basa. Munhu wemunozozwa kuti wakamwa poison, munhu wakazvisunga, munhu wakatsakatika, munhu anenge akashaya attention, munhu anenge akashaya rubatsiro. She's seeking for that. She's not happy. And atosvika ndiyo nzvimbo yacho, you are not even lost. Ndiyo nzvimbo yacho ine. And kuti paina mwana nenyaya dzakafanana nedzawoiwawa, come forward. Hazvibhadharwi izvozvo. Counseling, we do it for free. Ndauyawo ndiruta dzawirana nevana, ndiri vana babangu namai angu ari kugara achirwana, zviri gender based kuti towirirana. Zvimwe tikatora kuti zvakwenda machimutoendesa mapolice case, zvetinopedza muno totokanzela zvotopera. Saka your issue can be considered, but hatigoni kuti nhasi tibva taita inenge ichida matouya ivo ava zita ravo riri kupi kuno tichitova vachiresponda but risi dare iyi mune mautoronga inonzani mundoita family changamiri toda kuuya semhuri, toda kuti mutibatsiro semhuri. Anhu ndoda kuti anga aripo ningi mouya umwe naumwe within your family owana mukana wekutaura zvani no unototaura kuti vanhu ava nyaya dzavo vanganga vachitaura vasi tichikura akambodai nyaya dzavo dzadzizotangira apa wakadai pane kanyaya kaasudaoburitsa kakati dai kakagadziriswa ika urikona handizvo yafamily kai totoita in hour or 2 or so right nyaya yenyu endai modai ngatisati pamudare munhu ari kuda kutaura zviri umushaisa hope ndiani undorara akamuka mwese umwe munhu unonga asorara iyi problemu yaainayo yaari kuchena. Munhu ukaona achiita zvinhu zvaanoita pamusha pabasa paipai kuda kutiwo at the end of the day azonga achirecognizwa achiconsiderwa achizorespectwawo along those lines. Ino handingadi kuti pamba pendakaisa chimubhorani ndikaisa magesi ndikaisa waya ndikaita zvese ndotanga kuzi hatidi kuona panapa ngekuti uri musikana kana kuti hatidi kuona panapa chitoda nhana akatipadziwa wakarambwa nemukadzi saka hatidi mabhachura ba unozotora yedu we don't operate things along those lines. Chiendai moronga as a family, you can still come back. Idzi zangu idzi ndapedza dzisimende tapedza dzana Miriam toita ndine yangu iye ndakambotaura changamiri tipewo date toronga date uya anotumira family mundoita family uyai mega tinogona kuronga date renyu mega mundoita family chete motouya motogara muno tobva tataura nyaya yenyu yotsetsenurwa muchikumbirirana uregerero motodii motokumbirana uregerero nyaya dzine dzatopera
hatimborambidzi munomutoda nyaya dzese paine zvemunotoziva zviri kuitika kana vana vari kutoshungurudzwa munoziva vari kutengesa madrugs vari kuita zvembanje vari kuita zvana mutoriro tibatsire uyai mutitaurire muno isusu tinoenda tichiona nhova tichivasunga tichivaripisa pane vane maproblem tinogona kuvadaidza tichivabatsira nyaya dzavo mahara nyaya dzinobhadhariswa muno ngedzekumhangarirana mhosva yakaparwa but counseling even boyfriend and girlfriend uyu mukomana ndadanana naye 2 years urundoramba achindoti ndicharora hazvidondorora iye ndombuzoti wohane 2 years urudodini ngoti amwe mamarriages haazotopedza 6 months asi wohane 2 years urudozodini tokubatsira uri musikana zvese zvichiri ine ndagarawo pamurume ndane ana kana mwana handisati ndaroorwawo haasuda tinoenda futi togara newe pasi toronga ngekukwaniwe takarooresa pane zvakatopane akatouya futi previously takatoti uyai muno mukadzi wacho vakazotofara kuti dai musimu ndisinaoroorwa maitoana tinoita asi nyaya dzacho hatisanganisi dzematare dzemhosva nedzecounseling who attended to your issue you presented to us separately for counseling natsayaudzwisisa counseling is for free kutwasanurana mahara asi kana uri kumangarirwa kana radari tinokubhadharisai tanzwisana saka thank you very much uyu mati munoda kuzviona nhasi munogona kuenda naye achibva azviona here anozipa hake ripoti yekuti zviri kuvakanyewa ndo kwamangu asi mamuzoda kusvikako handisati ndasununguka vane mathreats endakareceiva kubve kune mamwe mamembers of family nababa saka iwe mune nyaya yerudo kuitwa mwe ndine nyaya presented who give you organize you have hatidi nyaya idzodzo ndidzo nyaya dzinozonetsa pamberi apo dzimwe dzacho dzinozonzvengeswa kuna anhu akuru dzoenda kopfekedzerwa kuana kamwana koziita kuti mai kuru anoroya gorereya kamwana kozonanyeperwa kubudirwa kuti mai nini muroyi kwaviri kuti kunoroya ari ana mai aruta dzonongedzerana direct kwauyuzi idzo dzidzi dzinopedzera dzakusvika kuana zvozokwanisa zvimwe zvinotendiska present your case ndino nyaya yangu nemhuri ndaida kuti baba namai navakomana nevasikana vakati tisangane tega kumba kwedu kuti titaurirane zvirudi zviri kunetsa saka taida kuti tiite muDare muno it can be done separate without rimwe iri yenyu family yenyu chete imini mapazwisisa and it's for free hatibhadharisi counseling ndichataura nasecretary thank you saka mati wanoenda kuona pemunouya musi wa12 mozozwa feedback 12 handichauya alright zviya imi mama timune musipo saka tinenge pamunozouya nedheti redu muneimatipa ndo pamuneima kuzozwawo feedback asi isi kuno kuDare toita toidii kuti zvakonfirmwa kuti zviripo toita kuti confirm kuti zvinhu zviripo imimi pemunemaita mukana madzoka imimi munoda kuti musati mauya kuDare kuno muende kozviona ndinozotokumbire mupurisa ngoti pamba pacho nemathreats endiri kureceiva handikwanisi kuti ndisvike maitems acho anenge achida anoda kuenda achiziva kuti kune maitems mangani mabags mangani esimenti mabrickforce zvavamena sei jecha ilodi here 7 ton here makaendesa kenda here uwandu kwanditi yejechi racho anofanira kunge achiona kuti ndizvo here zvamakaendesa ikoko saka mufanira kumutaurira zvinhu zvemabags acho mangani kana kuti 30 then mabrickfo madhamkozaza ana kutorwa ana kushandiswa mabrickfos ndichada kocheka neinvoice yekwahousted ndoke ndakatenga nditori nayo nemarecords acho jecha ilodi akawanda malodzi acho because
or it is a plan, a big house yekuti paizwe boarding house. Ndechiti inini I'm almost to retire. Saka mare yekuti ndizokuchengeta ibaba inozogona kunge isisiriko, mune mwechide mushonga, mune mwechide chini. Saka ndakwake a boarding house panapa yekuti mudini muzobatsirika. It was a big, how many rooms? About 80. My lords anofanira ngari 2, 4, 6. Ndichazoenda kocheka murecords naAmerica. All right. No, that was a very big, good development and attitude towards your parent, considering that you are getting of age and you watch. Those are not already zvinhu kuitwa pa zvinhu zvichabenefita vanhu vachadini vachange varipo. Hapana chinoziva munhu afa pwanyaya building yake mumamwaisa mukofini. Anhu anotofanira kuti iwo watoenda wasiya zvese. Saka no, it's okay, tinozvigadzirisa. Chiendai moita zvamuri kuita. Give us your date when you're back. Isusu tosara tichiitwa homework kuno kunayambusai kuziva kuti list yetu achauya nelist uyu yezvinhu zvacho tozokombea neani. Thank you very much. All right.